Mariam 250 neromanzi kwakumashumi. Namara kuda Mariam 250. Mari yake ndume pane zvaitika kuti mari yacho inonoke kuuya. Unayo zvako mari yako? Handina ndaendesa muzviro kuti ndonzi aiwa pandikubvunzira kuti 250 handisi kuizwa nokuti ndezvebhengi mari vaiwedzera vakomana nokuti zvinhu zvine zvebhengi mari yakatorwa mubhengi ndakatengeserwa fodya ndakatengeserwa fodya nemurumuri musi wechitatu ndatengeserwa fodya nemurumuri musi wechitatu musi wechina ndakabva ndatedza mhuri yangu ndikati heko harari kuno ndikutengera hembe dzenyu madzimai angu aida mushina wawedowi vavhaweta tatenga zvinhu zvenyu friday tichiuya takananga kusvika musamba takasvika megasevheri takaenda kumegasevhi zvikadzi muya musesandi takaenda musesandi wamegasevhi tabva tatenga grosari vakomana vabva ndifonera zvikadzi shamwari isusu takutenda kuharare tiri kwagoro toda kadhi tikati kadhi haisandapedza nokuti haisandabhadhara school fees yevana vangu kadhi ndokupe musi wemandi kuma 10-11-12 ndendasvika kumari vakomana vazoshuwa inini haisiri ndende transport yangu takafambawo ndakazosvika kuharare kumapasi 11 12 ndichipinda mubhengi hapasi 12 ndichipinda mubhengi ndichanda ndasvika kuboost africa vakomana ndakaona kwakagara vaitanga vaidya kana kuti vaimwa hwawa here vakomana muri sei vakomana nditi right wafamba seshamwari wapedzere nekati ndakati pane mwana 1 endokuprimary ndabhadharira vana 2 saka imi muri kuita sei zikazi alright iri bhosa mwati chimira panapa sotikudzoka inazikuziva kuti vakomana vatovharisa kadhi kuti nditi tiri kudzoka vakomana vari kutoenda kumba ndasara ndakutadzenziri 1 2 3 4 ndopa ndakazonzwirwa tsitsi nomuzikazi shamwari watizwe vakomana vakavharisa kadhi hamusisina chinhu mumwe vari kumira kuvapa kadhi ndokuchifonera mukomana ndakati uye kasikabatike ngwadzima mafoni ndafonera transport akavatakura ndakati halo unovakomana ava here zvikanzi ho andati vape foni vavapiwa foni ndikati vakomana muri kupi zvikanzi zvenditaenda ku kumaenda kumbenime makamirirei masiye makaminisa makati kudii zvikanzi takuti tudzoka maimati ko imi maenderei kumba inii ndaende kadhi renyu kuti uchishandisa kadhi renyu zvoshwa ndakazobva saka inini chakandinetsa ndichikuti sabhuku enge ariko chidengu ndikati ndara zvishwe here vakomana vatovhurisa kadha zvikanzi vakomana vavhurisa kadha nyaya yacho inge chitotaurwa panapa zvinhu zvinodya mari yani yavo ndikati ho haorati saka mona kuti mukadhi mamusisina chinhu indendasarwa nomwana 1 wokubhadhara time yandakati harige ndicheke kuti kadhi riri chine mari ndichienda ndocheka kadhi rakabvuma kubudisa chi $50 ndandauya kumba kuno vakomana vanofunga vakagara svongo vane kadhi ravo renge rinyowani regara navo vakandiratidza vakandiradza tubva varenge rirapa zvikanzi takatora kadhi redu richi rirapa rangu iri havana kuzoritora nokuti vaiziva kuti vakavharisa chi kadhi vakomana ava vakazoenda kunotenga vaenda notenga yavo yenge iri 53,000 yange yenge iri 26,000 kumazika ndipo vakatiti shamwari mari yedu wakati mari yedu yakaita sei yakashota alright but zvinoda bank statement izvi zvikanzi alright inochenda notora bank statement kuharare ndikati ndinofanira kuenda kana muridzi wechi wegrow kanzi aiwa idzo dzamedzi dzangovega because iwe mari yedu wakaita sei wakadya ndikati alright no problem uyu mukomana muridzi wekadhi akazotaura necustomer key vekubhengiko abvaudzwa mamiriro enge akaita zvinhu zvikazi iwe musi wapinda 53,000 26,000 memasara 9,000 handiti iwe kwazoshandisa 43 yavo menge mashandiswa 15,000
Zvinoti ndine ndapindira ne 7,000 mari yakumana. Handisi kuramba asi chakakonzeresa kuti ndipinde mari yakumana ndenda kutsvaga kuti kuchiketi chandinacho chichine mari. Akachitira katatu mukadzi wokuflow chichiranga kechitiri chachabvuma kanzi $50 yako yabvuma kutisa 50 chete. Kataura tino problem avauya kumba mukomana zvanzi nda mari yangu ndakashara inini handije mari yemunhu zvandakuita ndine 6 mabhera ndofanira kuendesa kuflow ndakuchitora 1 inobhadhara mari yako ndopatakaendesana pasabu andatora 1 bhero ndandiendesa kuflow ndikusvika kuflow idini bhero riri rakanzwirwa radzoserwa futi kuno because ine zinopedza chikwereti radzoserwa kuna ambuya because ine ndariendesa naambuya kuti ndikwanise kuitisa mari kuti ndibhadhare murume uyu ndokuchibvunza kuti chiridziko kodaiso zvikanza ndandafanira mudhumeni paulos kokuno kusati kuona zvakadai sodaranza ndatanga kuona kumba kwako musedzera kuti bhero riri nderako rinjengesa ndikuzvitsvagurudza futi zvikubva futi kune chi kuno vakomana vakomana kuti ndibhadhare chiridzini ndopatakamirira novakomana ndakatiwa madhezi ekubhadhara ndakanzi bhadhara after 2 weeks pa2 weeks bhero rakavhara ramba kutenga kuharare richiri kuharare nanhasi aita achida kudzoka kuna avo hozi imive mati makaendesa bhero kuharare vakomana avo vaita makuhwa kuti bhero renyita zoita imive maita makuhwa kuharare maida kuti mari yacho yaziwana zvakazivikanwa sei ndakudzoka kumashure muchanada murume uyu akatengeserwa fodyo nachoto akatengeserwa chitatu china friday ane kati tichifona uyo akatonofona friday restonekati fodyo inoti yakapinda mande kuseni saka iwo karamoni kadi azviite sei hazviiti ukaramboni kadi azviite sei hazviiti zvakanzi yakadhungana friday anakuya saturday yakwana sunday yakwana havana choice vanavo kuti isitokomba mazuva kana sina kuinga tinotora zvinhuoaisa nyaya uyatora zvemazika awataura zvemazika vakuru awataura zvemazika 43,000 aiwa ndikuzvinzwa imimi mutaura zve 250 mutaura 250 maziki kana kanzi equivalent to unobhadhara iriwo inini ndiri mukadzi nekuti inini pakundinetsa kanhwani pekuti isusu takabhadhara mari tichibhadhara baba tichibhadhara isusu kuti tishandise chikadhi tashandisa kadhi isusu nguva vakatofonerwa kuti imini kadhi hatisati tapedza kushandisa amaini kumanyaya yapera hurume wenyavodi nemari 7,000 is equivalent to 200 kwaiti mari kwaiti obhadhara masiki isusu toda kutsvage 7,000 siki ubhadhare chete mupetuisi zuva 200 inosaini chete woti tinoramba achitenderera iwo wakumawati 7,000 wakakunda 7,000 inosaina 7,000 2 time twatumeni tumogazimovabhadhare inini mambo muchindo yepamusofasi tinozinotaura kuti kadhi rake rine chipero chausinopedza kubhadhara ende atifunza kuti sezvaakambotengesa nekadhi renyu imini iwewe handidi wakambotengesera wekutanga akatengeserwa no chimboshandisai kadhi iroro futi kutengesa bhero iroro rokwaharare kuti wani kutora mari yenyu
bosi makamutenda anotengesa iye achiti kadhi ramu ndakangoenda unotengesa nekadhi ramu mari yobva yatorwa uchikwereti haitengeseki zvitarisirwa kuti sezviro zvebhero aizvitaura munhu ini ndaifungira kuti pamwe bhero roro parishango ndinongotengesa totangira ipapo maziki acho otangira kuwanika Lusaina.